Porque hermano, vamos a ir consumación. Consumación all over the world, UK, America, Canada, Dubai, China, BVI, Poland, Germany, Russia, Turkey, Italy, Cyprus, India, Argentina, Japan, Australia, New Zealand, Kuwait, Iran, Oman, Switzerland, Norway, Netherlands, Egypt, Tanzania, Malaysia, Egypt, Malaysia, South Africa, Lesotho, this is all SADC, Swaziland, Botswana, Namibia, Zambia, Malawi, DRC, Mozambique, Uganda, Ethiopia, Algeria, and Ghana. Kashira isha kanaka mprogram yedi no mazioni mawandi za kuma saiti koko kwa maka sara koko tine shungu nemi sisingambo viri tine shishuwa nemi taku kukushuwa hii mashuwira tine itavari muno Mzimbabwe because atisi kona na shaka nyanya kukwa na rukariba no amari chitatu shachiri chitatu ndicho mazimai Asitina na baba imamona simuno mutina na Getty of the Chirume Bruayo Bruayo Armono Tinaya Munu Blawai Saka Zvarama Zimai na baba Tijataura Sose Nevan Namaswan Tinotaurabo Namasandisku Tinotaurabo Tinoda kuti tinge tichizviona tiri tose nevana vedu, nevainzi vedu kuti vahwevo shoko redenga. Pamusoro pemadzimai, the word mai, mother. Hapana munhu une zita rinonzi mother. Mother, I think it's a title. Yakabva kuna Mwari, title iyoyo. That is why kukosha kwa mai, kukuti mai. Kunzi mai iwe, kutunzi mai. Zunu zakaitwa ordained na Mwari. Tiri kuona vanhu. Yes, you know, just a week or two, ngavura. Nyaya tiri kuchiriritza munyu, zidizo munhu waka shaika kwa Amerika. Achidana zitara mai vake. Achidana mai, mai. Chana chino wenyota, chino mai. You know where Jara, my, Wakbadziwa, my, Cheromrume. Hey, Panduamu, Panduva, show Baba Nuti, Baba. I see the corner of my Vuquid, Anna Chances, and my summer. Can I tampaka and do dear? Vashoma, Shomongadana, Starabambu, Kishikera, my. My, this title is very divine. You are honored by God. Kuti mwari wakatora yone yakaipinza mukati momunhu mumwe nomumwe. Pa serious situation yekugwadziwa, your name is mentioned. What does that mean? Does it mean pane munhu ungasafa? Maike vakasasafa. Pane mwana ungachema? Maike vakasawa kuchema. Tine moyo wana mai vanhu vose vatinofudza tingavafudza nedama rakapfava nomoyo yakapfava zvinoita madzimai umwe wakagara pano wakaonekwa akabata musukuru wake akati kwati kwati pachifuva zvika unoona chaneji chikakura nyange ukazochiratidza mai vacho chichanguramba chakati kwati kwati newe chinoita kuti mai Ana mai se chiro kuna vamwe mai vanoti vadaniwa every time kana todana mai is not when we are in good pleasure. Asi kana taona mpfumpfu tinodana se chiro pano vamwe mai vasina hanya nokudaniwa zita kana vasingavhunduki those who don't care to hear or listen even to answer. Imi makapua
such kind of honor by God. Kuti master in atanu chirama nakura chirava 40 choro 50 ngote my way. The thing to do is kana tichi yebukazoni zozo ngati chengetedze ona yatakapuwa na Mwari tichitarisa chezvatakambotaura pano kuti madzimai hapana coordinator vashoma. If any, usina mai wake, mazimai wake, mazimai, tinowanza kutora nzvimbo yevana mai. Varume vazhinji tinodana mazimai edu sevana mai. Tototi mai, tinenge tichitoitwa look after navo. In fact, those two women, ndo vatakambosheya machira chaizvo kuvata munjira mai vokuzvara hapana usina kufuka jira navo for quite some time mai vokuwana ndizvozve rudo igogo kunhu zvinhu zvokutivo iwewo mama chiitavo very careful ya kuona kuti unodaviravo nokudavidzavo kana uri mai vacoordinator mai va elder, mai va minister, mai va headmaster, unoita semambo yehuku. Ndivo unoti guku kudana vanhu kuvaisa pasi pamapapiro. Mapapiro evana mai anopinda vanhu. Chengetedza mazai. Apedzazve kuita mazai ave warm, oitazve zvitiyo. Zvapedza kuitiwa kuvhatigwa zvitiyo. Kana paita danger yotanga zvigugugugugugu zvomanyazve zvichiuya. Saka tinofanira kukudza vana mai vedu. Tinofanira vana mai kuti vaonevo kuti Mwari haana kuresva kuvapa ona yorudzi igoko. Tina sikuzvona zvatinoona mudzimba dzedu ndozvatinofanira kunoibazve pamatapiro edu tichida vana vekereke. Imo mumba matiri izvozvi baba namai. Tine chimwe chirungu chandakambira chinoti competing or completing strengths. Competing or completing strengths. Kana Mwari achitisika mumba murume nomukadzi unoita njere dzakasiyana. Unopa strengths nema weaknesses. There is no strong man who has no weakness pamwe. There is no weak man who has no strengths pamwe. Saka tinonzi competing or completing my strengths. Iwawo my strengths, iwawo masimba atinawo iwawo. Mapenzi anotoda kumakwikwidza kuti akwikwidzane. Pachina muchokuzadzisana completing nokukwikwidzana. Kwatotanga nhare ipapo. It's not meant to be like that. You both have strengths in different places. Yeah. Why do we have strengths in different places? Kitra kuti. Where I am weak as the man, as the husband, my wife will complete with her strength. Where she lacks or is weak, my strength will complete her weakness. Those akangwarira Mwari izvozvo haambounganidzi unyanzvi pamunhu one. Hambo chero pangava patapiro. Haambounganidzi unyanzvi patapiro pamunhu one. Unoti umwe unyanzvi apo tse, umwe unyanzvi apo tse. Kuitira kuti tigova tichisheyana tichidanana kuti mangana chiuyai pavapenyu panapa apa ndingazvapahwisisa.
tinoto ziva patapiru, pane zimwe tapiru zisati zava nukumu unyanji. Tinoto ziva cha makashota, chinua ni kwa pane imwe tapiru. Kunjika ya Juda, wakunga kuno mprofita kwa Israel kusina. Mprofita waibwa kwa Juda, achinda kwa Israeli. Kurijeni akati kunga shai kwa mprofita kana ereda chai. Ereda obe baba achindo zadzisa pakashama. We don't compete, we complete. Tichi zadzisa na pakashama. Maybe I need, you might need someone's strength all the time. You lack that strength. So, kondia nuneta ma strength ose. Unengari Satan. Mwamusi teta ranona dani. Mwamukoma na watu kwetu nonsi dani. And only the devil had machuna ya ya arisevin ano ibla. Ma voice ano imba atena alto every. He had seven of them. Those are coming to Satan, those are coming to Jesus. Ukona panu, panu munu unokona zonu zose, mchenjere munu yeye, wacha tarisaya wachi zenyu, kutimunenge muna yu for how long? Asa tatuita, nobody is attracted to one person who is complete. Apano kambo sikwari complete. Oh. And nobody is attracted to a person who is competing with you. We are all attracted to people who compete with us. The people who are competing are very stressful to spend a day or a night with such kind of a person. Unungo garauru onio maxika. Aisha. Saka gati chitanga kutarisana mudzimba imomu. Tikondo tarisana je. Kutabiro kwedu. Tikondo tarisana pasel. Do you know everything? Is everything heaped on you? Where is strength number? Kana zviri zvipanera, tiri zvipanera, zvipanera number 3 chiri papi, ko number 4, ko number 6. Kana muri 17 patapere pane zvipanera 17. Chimwe ndicho 1, kudai wemukuru wacho ndiwe chipanera 1. Chiisa vamwe vako vose ma number ezvipanera iwao. Usiwe kutipakati pano na chipande na chakati. Don't ignore. Many people live in obscurity. Apana life inongo tangwa usano sino vopaka wanda. Usinga sikuika. Patipane wana watino ziva. Na unyanchi kwa tino ziva. Asiti inongo nasadikuita carefully keep them behind. Vakavanda. Atini kutiva onekwe. Atini futu kutiva zihwe. Munga wa mtabiro. Munga wa munyika. Panga wa pagreta. Ipo pono ilo Jerusalem atirikuno. Raka wanzikwa zisinga po viri. Badu wa shinji tino sova wane numeza. Tino tuma ikoko. Kutimuno ziwe eripani wangu wana watino rumbiza. Ndinga kupaya example yokwaru sapi kwa kavavana wataka tuma. Mwana uriku describe you wako kwa rusapa. Asa ndambo muwona. But what a good man he is said to be. Very receptive. Ano kashira wainzi. Ano vada. Ano accommodation. Ano emba. Una emba za muna isa mima boys kaya. Iyo wakatote. Inde nungu ichingitira wainzi. But ugona. Tinopinda ima umotichifura. Ombo parati ziwi ipapo. Shasha inongo, inga toku tifambe nesho, ifambe norugari. Asa achisi, wakuti pan accommodation somewhere, inokona kutuwa insuidu, right way accommodated. Kana basara mwari, hibati kwa ipapu. Kana meeting ya mwari, kana daririti kwa ipapu. But zicha vanziwa, umisha, no umare, uribizu kuvanziwa na diabros. Iplani ya diabros kuvanza umare, Mwari anaprani yoko vanza umare.
Pana wakadiru wakaone kwa na Jesus, pana Matthew 23, pa 13. Avaye wa farisei, wakazi mwene nami. Mwene nami, si Singapore vitiche na makao ya pano pasiyo ni kuzo. Nukuda kwe nami, asi mwene nami, Singapore. Mwene farida vanujo kukumusoro. Many people want to save the kingdom of heaven. Many people want to volunteer a lot of things. But abatende kwe kena kone kwa kena kuziwa. Rava. Matthew 23 verse 18. Mune namo imiva nyori na vafarise vanyengeri nokuti munopigira vanhu ushe hwokudenga nokuti imi hamupindi mumene naivo vopinda hamuvatenderi kupinda hamumbovatenderi kana kuonekwa kana kuzivwa kana kuti ini hangu ndinogona hangu kutora mienzi iyeye agare kumba kwangu ini hangu ndinogona kuti mite inyu dari renyu pakati anotohlisiwa kuti in ameno kuti chiringi chichiwe papo kuti kwai anonditorera chi ameno chinoda kutorekwa papo asi the whole issue pakereke ya Mwari ndiyo kukudza basa ra Mwari kuti rifambe azvina basa kuti ndi baba kana kuti ndi mai zvinondikahlamadza kuimba ya Jese baba vacho na mai vacho vaingo sideline chimwe chana chero zvikaindoda kuona vana vako vose iye hadaniwi and every time unongokwedzwa kumbudzi kumakwai hapana musi waanombozorodziwa kuti nhasi vokombendani unokonzi nokuti ndiwe chimudoko ndiunongoenda every now and then and yet kana pakasvika vainzi haabudisiwi unovanziwa why is this kind of a thing happening even mchechi ya Mwari. David was not called when Samuel called all the sons of Jesse. But David had a calling. But people, human beings, they don't call you, but the divine divinity, divine calling is for you. Jerusalem rinoda damira rinoda rinoda zvikurukuru kuti rikuzive rikudane rikutume but makavigwa saka munzaka mupostori Pauro akazoti shingaira kwazvo kuti uzviratidze iwe hapana unokuratidza shingaira kuti uzviratidze somubati uzviratidze pana Mwari wako somunhu usingafani kunyadzisiwa iva vanokuviga iva havadi futi kuseva zvavanofanira zvavakakuvigira when a need comes they would not want to take that need to solve it they would rather kuti Jerusalema aona izvokuita pachinambi kana kuti titi hape hape pachinambi chokubudisa munhu uri willing saka mumusi vakaenda kundogwa kuhondo mukati maIsraeri munyika yaIsraeri makoma dzikoma akanga ambodaniwai akanzi handiwopi agadziwa haana kuti chibandigadzirei haana kuti chiindai neni kwamandigadza ndinondogara kupi svimbo refu iripi ndinondogara nechopapi cheye yokugara pano wagara mberi kwangu because makandipapo kugara ndagarigwa mberi ndinoziva ndozvotinovenganirana paziyoni kugariba mberi iye akati azodzewa akaenda kumbudzi vamwe vakaenda nechero kuhondo wandiki hapana chinoitwa kuhondo ikoko musi waatumwa nechikafu akaoneka masikoma ake aripo mukuru wacho Eriabhi wakamunonga kumunonga unodeiko iwe tinokuziva iwe ndiwewo manyahu iwe unoda kuona hondo iwe but pane churungu chakataugwa na David kuna area my big brother 1 Samuel 17:29 my big brother
Pakomana mungandi deraveri, my brother. Dango weyaveri, muneshua kutinda yakuzona wondering. Wangachi uchira pondiani chikafu chanda panacho. Chanda kuvigirai. Why could he in English? Is there not a cause that I am here? You think Dangovia in any? And in a pastor and Davia Nayo. Is there not a cause? Is there nothing fit for me to do or perform? There was a duty which nobody could perform, a duty that was waiting for David. The king couldn't, his general couldn't, a lot of people couldn't perform that duty. Ma Philistine akangati kuti tinoda game rokuti munhu one ku one kana waroho ipapo hondo yosiya roho. Zvinhu zvinoitika kaizvo zvipakangorohwa one the whole hondo yaroho. Wangawina the whole hondo yawina. Pakangorohwa Adam. Na diablos ne chivi, the whole generation yakabuda kuna Adam takaita chivi. Chaisina koparwa takatoparikwa tose. Pakangozosvika Kristo pamuchinjikwa akarovekwa, the whole generation has been called to be righteous. Righteous in which way? In believing. It is called righteousness to believe in Kristo. That's too big a righteousness. That's too big. What a righteousness. Ipapo vanhu vashaiwa munhu one unondokuva nezi giant. Ndo pazvo munhu wangari kusingaonekwi wakazozviratidza. Mari wakazoti rekandi zviratidze nendomene akapuda. Is there not a cause that you are here? Paseli papo. Is there a reason? Is there a weakness in most, if you are seven in that cell, is there a weakness in the six whose strength is in you? Kana muri 30, pane ma 30 weaknesses. As there are more than 30 strengths. But what is your strength? Is there not a cause that you are where you are? Kunyanyanyanya kana watoboke swam tikon, ukagara pa benji na headmaster. Is there not a cause for you to perform? Hauna kumbwanika vanhu vava stranded, vakamirira juti rakwewe. Maru wakati sika jitaka siyana, takwatini ma fingerprint, aka siyana siyana. You only need to find out, pasiyoni ndaka vingi. Wongo kupashe pane danger. But when you come to Zion, pane zunu zaka wanda mzion. Zine basare, is the jura wall of Zion enough for our safety and survival? Why would you say, why would God say, mawuya pano pazipapa mujura wall, mune zvakatemwa, zvikatongwa, zvinoti izvo, mukazviita, murarama. Is kungopinda Zioni enough kuti tirarame? Saka, Apostle Paul, James, Jacob, akati ndiratidze kutenda kwako, kusina mabasa. Tione kuti kambi, kunoliwa. Yes, to believe kuti Kristo ruko. It's a righteousness by itself. Yes, but the righteousness here yainyasi kufa, kadesi na mabasa yangu fana na ne demon. Demon believes in Kristo. Kuti uriko, chera Satan uno mutenda, uno to uta, uno zvama scripture. Iwo vongo to kwesere wana Satan. Wafunga utungapinda denga nukutenda kunoko ni kwa Satan. Kusina mabasa. Mabasa huku ni arimos, akatema, akatema, akatongwa. Zichiti kwei. Zichiti kwa kubesera mwari. No zichiti kwa kubesera iwe kuturaram. Kana ukasiita. Kutuzikuraramise iwe za akatema, akatonga. Do you ever believe in anybody?
Believing in yourself, like you know everything. Aisha. Aisha. Tabiru ya ifambi is a barren tabiru. Nikaye will remain barren. If my talents of the people, the membership here, Tabriyo, are all not going to be tapped, to be used, Tabriyo shall remain barren. Chichagara chiri isi dongbanyana isi ngakuli. Because not all the talents availed to that Tabriyo have been tapped on. Tinofana kuti mumwe no mumwe aite paka siki banamari. Murume no mkazi, bambo no mwana, unozadzisa pakashota baba. Baba vachizadzisa pakashota mwana. Chero mukangwara sei vana vadoko. Chero zvana zvavasikana mumba muna mai. Chero mukabva nemadegree enyu. The wisdom of your mother in that house, nobody can compete it. Intelligence, knowledge is a masvo mune science, yes. But the wisdom. So, David, you see, talent was realized. Abata chiregen chake. Zigoria tirawira pasi. There are many talents we do not realize because vakuru vakabata zvose vakabhanya. So, umwe munhu waigara kwedu kwanyika wainzi bhanye. Zitarake banye, uno banya zvose, ndiye oga unoziva, ndiye oga une pokuvata, ndiye oga une mota, ndiye oga une cho, kana pakangonzi pane chako, ndiye oga unoti ndini. Expose Ivan. David aitwa exposed, chero the king made a choice. Hakati chana ngachoyo kumba ichi. Chana ndoto chipa chero mwana ichi. Chana gaku itwa obscured, kuvigwa, kuvarigwa. You know why Tabriyeni in Singapore? You know why Nigayako in Singapore? You know why Greta Rakur in Singapore? You know why your center does not? Because Makazara, my diamonds, I'm singing the kutepa on. Makavi gama tarenda, singing bovi. And the Zinovigbano and Maketa said, those who people who never believe in anybody except themselves. Do you ever believe in anything except yourself? Do you ever give yourself to something bigger than what you're holding? Something much bigger than you. You are a position, you are going to be really bigger. But the talent really much bigger, which will grow that interpretation, is in another person. Is there no cause that God has put more people patapiro pako so that you can make use of them? You need something bigger. Eliab was the mentality looking at David was the shepherd boy, the boy of the sheep. And this boy was kept oppressed looking after the sheep when he was fit to be the general of the army of Israel. There are many people who are fit for bigger things. But in Panavana area, people they couldn't any longer keep him a sheep boy, a head boy. The king wanted him for the army. He was going to be the general, not only the general. God had a place for him. He had the place of a king, king of Israel. David had been stuck with the sheep for quite some time. This time he was up to something much bigger. There are many boys there who are up to something much bigger. I know why you keep them high hidden. Chero Saul wakatozo na kutozo. But zvakakura.
pati njika ziri kukura, pati unongona absence, yacho ipano kumane absence. Pabano maiguna kushandisa ukuru wawo. Manu wakata sewa nama Jostos musuwa, wawaka bama chikwanda, chikwanda has never been the same again. Ne govano cannot be the same again, musuwa kwaenda wanawa mpinga wae. Unumbawono kuti, wongu hiru kukura, pati unu wakuti panichi, something is missing in that area. Chere masingo yu, chimurozi chia, chere damurozi. Kupamswa chainda masingo has never been one. Any longer. As iri kukura. But each unochona kuti chiri missing. The love, the zeal, the fatherlyhood, the motherlyhood. You motherly wa Christ, wa noti ndinoda kukitai, se uku. Inovatina stio zayo. Kukuza, kuzing. The spirit of kuzing. Wachiri, dani wano mazita. Siji wiko kuti, papamun. Haigona wano wano kipashi David kumbuzi. Iye David are fit to be. His brother's mentality was David is a sheep or shepherd. Shepherd of the sheep. A canary elabi, he cried to reduce him. Uno batekuno. So asianan, ivapan. Why am I saying what I'm saying? We are in the lockdown. Yes, you know, trouble day, Papa. The David is rikukura, the Ziruku Buddha, Ziri Momumba. On those gay papa, on the Tazinagre, no, the Mirabella Catarisa Goria, Patapri, Papa. Tapri, Kuti Kurika. Buddha, if you want to look after it, to get out of that in the angry Uri, she David. Munotende kwa Mose apana age limit pano pasiyoni. Kristo unotendera munhu umwe nomwe kuti chere mudhara. Ifa uri pabadza sasamira wakafa ari pabadza. Why? Ita somwana mudoko. Ushoko ndiko vana vadoko. Imomo matinobuda kana tobuda muno makomana vose vadhara nisu ma 80 tinoda kundomanya sezvicheche. Kuti basa ramwari rifambe. I don't want anymore to look like a shepherd boy, but a general of a great army in the Middle East. David is going to something much bigger. Kanato Buddha, Matiri Momo, we are going to something much bigger. What bigger thing are we going? Can any cell, I'm going to get that cell much bigger. If the cell is bigger, too big to be called a cell, you are also too big to remain per cell. If the tapiro is too big now to be called a tapiro, chereiwe, you are too big. Kugarojimun's headmaster. Haigona gana nyika ichiramba ichita doko, ichishiringa, iwotona kita koti. Inyika ichita chandikwani, chatawa chandikweni. Why should we grow these things so that we too can grow from heading the sheep to leading an army? That's what we want. Yagafa, chero kubani kuriat, wakawira pasi. Sak, why can't he be a general? Why? Kewu nungu nakuinda ikoko, soombeta, soonekwa. Mazwa ano, triku practice, nima press ups, nima walking, nungu ni sose, nima trade, miru kumanya. But kana to Buddha, we are not going for the little job we left. Mangava chita lead, chita prende mdo lead danyika chaito. Haiko na zongwe, yako, grow yos kutishiki kunyika. Iyo ya kunyika, utato chita grow kutido kukreta. Newe? Samirida wa mwanu kutuwa kitevu. Wame will die
at a sheep level, at the level of a head boy. Anzi zvipendi zvinhu zvakaita saizvozvo. Chinja izvo zvose zvinobvepi. Nyaya dzose pane nyaya pachinhu chinonzi moyo omunhu. Moyo omunhu. Moyo. Jesu pachake wakatora bhuku wakavhura Marko 4. Achida kuti zvose zvatati chitaura pa zvinobva pamoyo. A good mother is the heart of a mother. Makes that mother a good mother. The heart of the man makes him a good husband, a good father. The heart. Jesu akataura pamusoro pe heart. Akataura akatarisa ivhu. Proverb atimbotaura pamusoro pekuti Bhaibheri rinoti kudii pamusoro pehat. Hati ngatimbotanga iyi yatinoziva hati iyai yakatransplantiwa noya Dr. Bernard kuSouth Africa. We transplanted heart transplant. Iyoyo hati nezvinhu zvinouraya pano pasi zvinouraya vanhu kuti wafa chezvingana wafa. Heart is number one killer. Pazvinhu zvose. And iyo heart iyoyo zvainouraya vanhu ka inoshatisiwa nezvinhu zvatinola. Kana uchida kuti heart yako iite right, nasa kulavo zvinhu zvinoita right. Kana uchingolava madliro sebenzi, heart chaiyo heart. Inozara mafuta, ine, I'm not a doctor, ndinongoziva kuti madliro emunhu anondodisturba hati, kana hati ikaremegwa, kana meno zvainofanira kuita, asi ndinoziva ine basa rokupamba, ndoinofemezaka. Besides kuti inofemezaka, izvozvo tinofema izvozvo zvinopindawo muropa, muropa rine vana oxygenwo, zvinofanira kupinda kose kune mumusoro nokumakumbo, zvichipidzwa nehati. Ikaremegwa, yazarigwa, yalisa, yotova hati iyoyo. Zvichibva pakula kwako iwe. Ndiyo futi ndinototogwa necorona iyoyo nevanhu vehati vavo necorona dhuma dhuma. Saka kana vanhu vachiita careful nezvokula, a physical heart, it will improve, it will do its work perfectly, or it will fail and you die. Nezvokula zvinopinda nomumuromo. Kozo ya spiritual heart haina chinopinda nomumumu chinoi affecta ma affect ba chiacha asi chinopinda nomumumu nomujeve chino nda affecta vo heart yatinoti mweya heart ye spiritual heart. When the Bible talks about a heart, haitauri yenye yefeti yekuti usala mazifuta akadede saka idzodzo heart idzodzo inongokurova offer iye spiritually inongokuita nyakokararama. You will be a horrible man, a horrible woman, a horrible boy, a horrible person. Ndiyo hati ndiyo yakakutendeusa hati. Ndiyo inokuedusa futi. Ndiyo inokupidza denga hati. Moyo omunhu. Pai kudii na zvirevo 7. Pamsoro pe moyo. Zvirevo 4 verse 23. Chengeta moyo wako kupfuura zvose zvinofanira kurindwa. Pazvinhu zvose zvaunofanira kuchengetedza munhu wakati munhu. Moyo wako ndapota. Chero uyu wenyama uyu. Chero dokita umwe nomunhu unofanira kukuwa kuti unofanira kubvunza zvehati. Chero vana BP vane zvavanotaura pamusoro pehati. Be careful.
Zine iwewe umoyo wako uyuwe spirit, spiritual heart unomu chengeta ni. Unofana kuchengeta moyo wako zukuti uzango fomuka fomuka uzango tinguka tinguka iyo paseveni babo pateni ino tukuti poro zireva seven vesteni zino tarira mukadzi akasongana naye wakanga akafuka sechifeve anokunyengera pamoyo zvineta moyo zvineta moyo munhu kana kuona mukadzi wakapfeka sechifeve iwo moyo wako uriretu une basa rini munhu nomubezi rinopinde zviyona asi richipfeka sechifeve izve unenge achida kubatiwa moyo uri weak ku zvino pa 7 kwai kudi verse 7 ndikatarira pakati pavasina mano ndikaona pakati pamajaya rimwe jaya rakashaiwa njere rinorega moyo waro richiinda ikoko richiita moyo unoita sochajamba nopa window pa 25 verse 25 moyo wako ngaurege kutsaukira kunzira dzake. Munhu iyeye unoresva kupfeka sechifeve. Vanhu vose havazi vafeve. Zvifeve zvifeve. But ukaona munhu wakaita sewetolonga. Unozvizivazve, unozvifeve unozviona. Iwe wopfeka sacho. Ozoti munhu auya woti ha handizi. Ha, mai mirai. Mandiona sei. Naso kupfeka se sendingani kirishi. Zvose izvozvo nedizaini yokuda kupfeka ikoko zvinobva pai? Pamoyo. Zvirevo 4, pa 23 ino tukudi. Zvirevo 4, verse 23. Chengeta moyo wako kupfuura zvose zvinofanira kurindwa. 23. Kupa 24. Visa kwa uri nema dzomuromo. Kutsauka kwemuromo ngakuve kure newe. Muromo hombofioka kurevere nema pamoyo apa. Pasina nema. Pahati pako pasina nema. The only thing that does not tell a lie is your mouth. Inongotaura zviripo. Inongoti inoti kana muchiti muromo unongoti kana muchiti nema indai pamoyo pake munongoti zvandinotaura izvi hazvina kubva pairi ndopa zvinogara but kana zvasvika ipapo zvisina saka now ndakuonesai kushata kwemoyo what you hear is good to you saka verse 20 tisatabva ipapo verse 20 inoti kudi ipapo 04 verse 20. Mwanakomana wangu, teerera mashoko angu. Rerekera nzeve yako kune zvandinoreva. No, the only way to keep your heart safe. Chenjera zvaunohimwiwe. Zvaunonzwa. Nezvaunodiniwe. Nezvaunoona. Ende ukazviona moyo ukazvikepicha. Moyo ikamera. Zvimwe unoona indioramba kutora. Moyo wakangwara hautori picture iyoyo. Umwe unotora nechiriko kache. Moyo iyoyo wa picture wagara nazvo. Kuzoti chibvisa. Zvokwadi kuti chibvisa. Zvambo futi kani nyambo zvapinda nezvisi zvapinda nomuzheve. Pane basa ipapo hazvisi easy like a dry cleaner kungoti undobvisa zvine izvozvo. Saka Jesu manje. Kusatenda kwedu, kusabata kwedu, kusatevera Mwari, zvinobva ipapa. Pashoko rinonzi heart. Ndo munhu unomusikahwa unotoonese nhamo paziyoni yatakawanikwa namwari iyo moyo iyoyo unongotsvakatika zvisina maturo uchingochengeta zvisingachengete haiwa saka Jesu unoda kutaura pamusoro pawo pana Mariko 4
Musoro shokono tukidipa Marko 4. Marko 4, musoro we shoko mufananidzo womukushi. Mufananidzo womukushi. Mufananidzo womparidzi. Mukushi, muparidzi. Chinokushiwa ishoko. Chinokushiwa ishoko. Mukushi, muparidzi. Mukushi muzion. Ameno muzion usanari mukushi. Iyari muzion. Iyasinga kushi. Unodakulei. Unodakukowe. Kanosinga kushi. Mukushi, shoko. Mashoko abusambotaro skute uyako nukuparidza nemazako moyo. Chisono zoti moyo omunu manji. Unodakumutaro ne shoko kaira tino kureketere. Rinenda pamoyo. Sesineta mukushi. Achisa beu mufu. Saka moyo chi? Ivu. Huh? Ivu? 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 Pano wakanaka, pano wakashata. Apana munu, chirokona sapu kakapa unukomplena pamanti papakadini. But sometimes we work very hard. Pakashata kutipanak. Yesine zitati na manamondiso alek panapavati tuinda kumund. Unemahwe, sisingapaviti ipano dakukavik. Kundonongo. Kundonongo iku kunavano kutiti visu. Mufuru mamne rukangarako. Patroda kisa wit. Apana moyo wakainya kushata skute apa hungarimu. Asimoyo zaka de tufana kutiti zisivi. Saka chisono toro story. Ipa ye moyo. Unotanga kuti moyo unozi degenerating heart. Kanoku as zino generator. Zineta germinate. Gana zisinga germinate zino za di. Hasipindi, hasimeri. Ndio ndo mushira. Ndo vesi yokutanga ya mushira 15. Ino timbeu. Zakawira mushira. Zino moyo wakauma. Zawira pakauma. Pamoyo omunu. Uchingoti rugare. Kalo jino kusewa kuti irukangarako. Ijira. Uangoti rugare. Ototangre, ah, papo. Wawe. Ndewe. Apo sake, ah. Wemwana dakuto, ifuro ruzi, iloro. Muni iye, atombo tenderi kana kuna umbo ziwa kana. Ibu mchito paraza, iunu tutoro story kune manguma. Apana, aripinde, apana chasu, apana. Chero sheveka ziwa. Moyono tandidi. Jewe ichida kuna sakuti yeso koze naiwe kutichava. Imbe uyesuwa paru, parote. Panevanu manesunu sakadero kana iri Ezekiel 36 pa 26. Ujizo onodero maribambo chaiwa kari wakati iwonoto tako shira ya kama iskunyorova kwa jizo. Bambazo wakati kwe. Moyo wangu anu, uwe, unota uroku uwe, uchida kuti. Moses waka zona kuti, uwe, you can't talk to it. I can strike it, I can beat it, not to talk to it. Asa unuona uchipari ziraba ni masinga uwe, mangwe mawe. Mangwe mawe, anopinde zion. Unazo katla mara kuti, raka pinda si zion, hilo riri uwe. Kana moto oro zunu, kutande harindi. Ukati uya, hariwi. Ukati tibata, ribati. Ukati chinyarare, harinyarare. Ukati ngati feke, zukana kari feke. Iwe, kana kutijira. Tijiso zano, dakuti wakumana mwana seku, isiso zukana kadaka. Wano pari za fangeri ravo Joani, Marko 1 pa 14, jizo ono titende kwa usho kukudenga wakwedera, wasika. We, iwepewe pari za pama kwedwe mwewe, rakati nonsense. Sokoro nengari nonsense, mwishira, kana kutimuwe. Something must be done, but pane chap.
irukuna Ezekiel chapi no chinja ine heart transplantation kubvisa kwe ndei akazonzi pana Roma yaya is it 11 but 26 pasioni pachabuka musununguri uchabvisa mahwe kusada mwari pasioni uko mahwe angawari kwa pasioni vanhu vose vatotorosataura dzimwe kereke siyanai navo imi ndikumune vamwe vane zhira mugwagwa unoita sezhira panoti Johani unoti tendeukai iwo hautendeuki Jesu wouyavo pana Marko 1 pa14 Jesu pana Matiyo 3 pa1 unoya nesame same words hamposvodi kudzokurura rava Matiyo 1 Marko 1 pa14 Mariko 1 verse 14. Johani wakata asungwa. Jesu akashika Galilea achiparidza ivangeri yaMwari. Achiti nguva yazadziswa. Ushe hwaMwari hwaswedera pedyo. Tendeukai mutende ivangeri. Tendeukai mutende kom Matiyo 3 pa 1. Matiyo 3 verse 1. Namazuva iwayo Johani mubhabhatidzi wakauya achiparidza parenje reJudhea achiti tendeukai nokuti ushe hwokudenga hwaswedera pedyo. Imi moti madofo maviri. Uyu unotarangarirawo unotaura the same message yapa Jerusalem. Watanga futi watanga ndi Johani. Jesus wazouya sure pa Johani. Achitsokorora mashoko. Azihwe rinomaramba. Anofana kudzokorora rigwei. Kuta wikwe zvakanaka zvapiti kana moyo wako risihwe usimugwagwa chimwe churungu chandoda kuti mumbodzidza yandakanyora panapa churungu chinoti the heart of the human problem is the problem of the human heart. The heart of the human problem is the problem of the human heart. Nyayo se matrouble osa munona anoti chero vamwe vanotsikirira vamwe muhuru akafa I heart ndo yamunofana kuterera zvakanaka kana Jesus achitaura pana Mark 4 kuti dzimwe dzaiva zvira problem. Everything starts with the heart. Kana tikatarisa pazhe tikaona zvinhu zvatinoona pazhe zvochinhu zvatakapfeka it starts with the soil. Ipo pano patakadai zvatakadai izvi nezvatinoona izvi nezvatakaona izvi from the soil. Ndiyo inonzi naJesu vhu ndo moyo. Rinooma vhu kuita separate rotoda ripa. Rotooma chero mahwe ose. Akapazwane tevu mavha akaoma akaita mahwe mavha akaputswane tevu ndo nyaya idzodzo moyo dzomunhu idzodzo dzakatoipa. Number 2 the depthless heart. Iyaya iri hard road inoita semugwagwa yatachita I heart isina depth yakangeta seruva isina depth inonzi rukangara iri rocky iri shallow chimoyo chisina una moyo murefu una moyo wakatsika wakanyorova chakangota ameno chi rockish. Hachina depth ukangobaya neseri. Jesu unotaura pamusoro pachechocho achiti chirock. Kana shoko rodenga rikasvika pamunhu une moyo worudzi igogo rinombowikwavozve rinombowika isi shalo. It stays as shalo but its shallowness. It's depth. The right or not depth less. Kangara kwa kuna depth.
chero baze chero roro kune harinziki harinyuripo nungu kati kasone itapako izu azipani vu azipani rukangara kwa uwa uriboyo unatombowa azikana pakangu sika trouble oti siyo nemi edhamedido siyo nidenu ah kana mo zion ramtende nino manikija izu apana shoko moyo au garine shoko au garine bewa hii meri hapa hayai ino mera ina poko midzi apana painenda apana churi chisina midzi chinogara chichigara po chichita si chichini mudzi unendipi muzionu muzine chizionu chinomudzi unobati musu wamunongo tu yeti bati nubusu wano yetuka musu wanongo wanongo koso ra udo yetuka udo ndakawa mchiti zionu ibako ndakoso ra saka dutenda saka chizionu churuzi chinongo tu chirumanaka koso ra bye bye. Ii maswano kwangu kuni ma problem. Ii ndia kampo mina, no roots, why suffer, why trouble? The tendency is to turn away from God. You follow, you know God. Ziri shalo. Kana wambu, undia ni wakavamba siyoni. Chiro kotsu wa seku tindi mwari. Uchoro, mwari yaka nyora semu, buku wanyara kunyora, kundomba dino gara. But our garipo, nobody has got no roots. The heart is depthless. Chimoya chifupi, chinozi ure chimoya chinozi chishangonga, nuti ndove narafutiva. Ndove singa tani nariva, zinongo kaki wa chino nomso chitati, chino nomso chishano. Chero pamu ziro. Chero pamu ziro. Zinungo kakyo. Why? Depth ye heart. To vipa papa depth ye heart. What do you do with the tendency of running away, getting away? Kuno nea nasa dindi. Hatipi, hatipi kuona matrapo, uchida kutu kundi. Uchida kuita chi ye mupari zi 1/20 ino tukuni. My heart turns. Never turn away from God. Chero zore ma say in the potter, don't turn away from God. Don't run away. Don't hear noise and run away. Muno no pinte sionu uneta se dongira kapfava. Ukaisa pangoro dongire kangowa zvinoti mengbengbe rinokupichura karika kukuwadzaka kombona ma British anosedza anoisa kwini chaimo mungoro inoti kekpekpekpekpe saka kwai vanombopedza makore vachitrena dongiroro rinombaridzikwa mapasi papa richiti ba zvinoinoti pamagaba kusikana rajaira kana risinga chavhunduki Rozichi garishindo toza angore ya queen. Kuna rungo fumu garishi ningani kira rishi la changoti okwa chero chimuni chaka dakwa changoti masiyoni muna titra noisi otra mira chi chocho chinganzi chisiyoni don't turn away from your God. So Rava Mparidzi 2:20. Mparidzi 2:20. Saka ndakatendeuka kuti ndiwodze hangu moyo wangu pamusoro pokubata kwangu kose. Ndakatambura kubata pasi pezuva. Give up. Turn your heart. Turn away. Zorema. Zokosha. Zionenyi inorema. Zawandisa. Is a man did as no cook safe highway. Number 3, per 18, Marco per 18. You know, the divided, even get a hot car. As you get what divided. We check by number of
ndo yakadzi na Eria mucharamba mune moyo miviri kusvikarini munopinda zvino nemoyo miviri unoya ne madzita zvemadzimai anopfeka madresi maviri zvoma anopfeka zvakomperere unoda kukore uchivanza madresi uchida kudi moyo unomupfeka iri two. It's what I cannot want. Why do you cut it into two? No, girl, girls go on this. So my good. But Makai Bissire Kutishare, Jira, Makashari Sire Munu Jira. Uno Fambo Chishare Jira. Bamaka Shara Kar. But to one Mumu Baban to Swamu Baban Fambo Unende B. Unende Zion. Iwo chambotsvaka umwe wakapa mama isi tiri kutsvaka unoende Zion. Divide your heart. The sword iyoyo ini Jesu wakaiti vhu rinenge rakanaka hamuna mahwe asi mune mihwa miti mune miti mihwa yakareba kupinda mbeu dzamera ungakushawo mbeu mune mihwa yakawanda. Munhu usingatani kuone zvinhu achiita madesires and last achinakigwa famba achicheuka cheuka nabonakigwa tsve uko kani babako vachipinza svondo buroke married vabva kwamabhuroko vakwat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 
Why we are having wheel alignment? Nanchi kutaura zema dara ba baka shota muzinika. Ndanga yimu isina vamtevure vakomana. Akomana uno wakuti zokbadi nyika inyikayo yasarayo zokbadi asi gwero jura chipegura gwero vakomana kutuone kutsiga kwevanhu vano wheel alignment chizioni chiri chinoda kuitwa wheel alignment. Basa rema Herod. Hakuna mawere dano chaka zimwe zesigara anoda kungo ta wheel alignment kunge ta mentorship. Kuravira vanhu shokurwedeni. Kuti ngati namate mweya mwari mumweya nemu zvokwadi. Moyo dzose dzatanga vatabvira ku describe. These are spiritual. But uya physical uya usambeta fun now. Mumboyo unoti baba uchi kuti baba sei uchi unodzei sei kukara vose vanoda kuita izvozvo zvokudero beware about moyo wako zvino zvose ngazvifute uchenjere zvika ukafuta kumatumba kuna maoko ako nezvose ukafuta zvaunoda pamoyo pakangondoresva kuguta ukangoparega pachingondingarikira chete. Oops, sorry. Tinokoi. That's how dangerous the heart is. That's why Jesus will change what you hear and how you hear. It will affect your heart. Zikawera zvapinda. That's why makanzimwe zvinobuda mumuromo womunhu is very dangerous. Ndozvinokupinze denga. Ndozvinokupinza gehena. Nokuti zvapinda mwi zvinopinda mwi zvinopinda mumuromo zvinopinda vachizvila izvozvo zvinonzi zviri nanachiso pane zvinondopinda nomuzheve nokuti zvinondobata pamoyo izvatinoda zvichienda mudumbu asi Jesu wakati musangodya zvose ilai zvakaina Mwari ilai iwotora vhesi iyoyo wodya zvose nenguruve zvose hati iyoyo unondochigadzira toni. Why describe Urochai, Shabunon Yakasik Banamar, Benzaris, Yukuti Yakasiki, Kufema, Sakanaka, Doyo Otsika, Mamine Sakadero Kudishidaku Timuna, famous Kokanaka, Loka, Unomo, famous afoot. How vivid. How Gonukun to transplant the Munwa, Fawar, Wamut, what distant by breathing system Yaka in your breathing in a vacuum. What about these two hearts, the physical and the spiritual? The spiritual would make you hero forever. Chero pabas, inokurapisa kita basara kuzvakanaka, because your heart is not a good one. Why do you choose to tell lies? Why do you choose? Unoshodere kutevera. Jesus onoya chivura Marko 1:14. Mari mwana komanda wakawamba Christian. Mari mwe mchene church is your Christian church. Vose hapana unozvikudza. Hapana unoda zvake. Jesu unotani nani usinga unomura mwe mchene. No forgiveness. Choro ropa rangu ropa mchinji. Mari goro kundo klina zivi. Shoku mura mwe mchene. Tose tinoda danoku kanga mwa ne ropa rashi Jesus Christ. But can all Ramuya Mchene, there is nothing. So let's go for wheel alignment. Why do we come kuchitatu? Wheel alignment. Why do we come to Pachishan? For wheel alignment. When it's a motor to service, because I do a wheel alignment, we should do a service of a motor. No chishan, to the wheel alignment. Dobas a Roma heritor, dobas a Rava profita. Va profita vanotita align.
izo chino alainiwa I heart. Isa chakatika chichi paza paza se muri ya sarayo gamchurugu. Tem it. Pazuno zose chengeteza moyo wako. Mwono kara. Umwone chinya. Moyo yoyo. Umwone nyima futi. Ndiwa futi. Unanyima. Ndiwa futi unopa. Ndiwa onorudo. Ndiwa osina futi. Moyo yoyo. Ndiwa onoshotarudo. Ndiwa onozi wakareba. Moyo mrefu. What a good heart. Kana uchinzu no moyo mrefu. Now, the last one is another heart. A dedicated heart. Committed heart. Dedicated heart. Ndiyo nozi ivu. Rakadini. Rakanaka. The good soil. Shokuru wadenga tikashika pa good soil. Unowa amen. Oma. Wasu ime amen. Yuchenjere inengiri mumatons. Haitani futu kusukuru kashasha. Mapeza kuna amen. Kutina kuna bata chaba. Saka zinu tinu ipindire ine moyo zisina kunaka. Saka Jehova akati tunoda kuchinjisa moyo. Ima muno mu lockdown, ukabuda ne old heart. Kunyanyanyanya kana iri somu mungu baba. Isinga pindi shoko. Hauzi wiu, makashwa ya rikuti kwa atikene kusiwa iso sirimpa foni. Nekasa wanipa whatsapp, hati na kufura, iso waka fura. Hata haikashiri iso so. Ia, I road. Hard road, you know, to the reaper. What is the wash of running? Can I rock it a gambos? Because I take a tender and a patch it to pie, could it also song and the next thing in a name and get a wa chi is a baby per kangaro. Sagato, her name is Rosato, my papa, tapas, my chambers, but there you walk at Magasugam guys. Ay, Zichuko, see. Why, Zi? Takatuma nume kundo pikisa no kubatisa. Shika join join pana headmaster. Shika join pa join. Shika itafungo tamfungo. Shika ah! Zichiko! Shika tisitata tokanga ma. Izo say region yome regional. I greater. I mean I center. Yome center code. Ino tova greater rimwe kodi the great. Ino tova nyika yume minister urimu. Ino mu headmaster uriti. Tata zvikangamwa. Hati hacho yakaita sei. Saka kana Jehovha achiti muchida, muchiteerera nezveve. Ne heart. That's the soil. The dedicated soil. See, so those who hear the word, the heart that hears and accepts and produces. The heart that hears and accepts, believes. And produces. And they look it, and they do in the world. That's the good soil. Kungo tseta mbeo kuda ichibuda, ichimanya, and ichikura sechana chomurungu. Mamma Baba, Tangan, Zinoku, Inokura says, and as well, Sokura, Sipam Kaka, Sasson, your Chaco Chinokura, and Mangai. Your courage kind of copy. Saga Vurakanaka, Dor no one Kopana 4:20, Rava. Marco 4:20. Vaka Vakakushwamu Vurakanaka. Divo Vanons was Shoko. Vakari gamchira, vakabereka, mumwe makumi matatu, mumwe makumi matanatu, mumwe zana. Zana. Saka uri papi wo pa wakabereka wo papi, uri pa percentage ipi wo, iwo uri mutoni, uri mumi wa mashoko, all time wa mashoko, ma WhatsApp, ma inbox,
Dokuno tambi kwa ikoko kuma inbox. Na kuma mawazapwe makuwa. Kwa pa group pa nemamu. Group rwa ruma fundi saopo. Kwa group rwa nama hitma saopo. Kwa group rwa coordinator haupo. Kwa live broadcast haupo. Ndoku zetichi moyo wacho wa mwane pi. With the measure you use to give, it will be given to you. What gives if it is not the heart? Chino nyima chigo. Chinopa chigo. Amen. Maya vavanopa. Vachipa univaswane. Moyo. Wavo. Wakanaka. Murume watino viga pano nasi. Why bata? Why vambati? Moyo. Wazi vahunona wakangeta blengi, blengi, blengi. Unoti kushewe. Unoti kushewe. Moyo. Urukangara we kana kuti bakoma sezvira kana kuti uri mumiwa yoga yoga mumashoko nemane naro whosoever does not have zvana zvichatokwa. Your ear is your gateway to your heart. Your ear, your gateway to your heart. While your mouth is your gateway to your food, to your stomach, it affects your heart. Rambochi laso no penga. Na kigbane dumbu. Unu nufunga rangu ndroku lezi, ndroku kwarakiru. Mula, nyara nukudakuri gera. Unu kekwa. Uku mromono tapiri kwa kulazo Singapore. Muna besera na kabunu mene mkazi. Kuti baba makuta. Mwano kanga mwaka kuti ndakuta. Och. Inema. Mwano tuti. Ai ndoto farida mwano. Ndoto titi. Nakadoro oto opeka nubi. Opeka mwana ikiri. Kalo the east way Diana yokuti mdara wako ararami. Kungo na neti chigeza. Chigeza. Wana kutipana pasiri. Yumamba zitile kuramba mchisa sinu shakawanda. Said that when your heart turns, you don't receive the blessings of God. You don't. 1 Samuel 12:20. So don't let your heart turn away from God. Don't be divided. Only Satan's agents will divide your heart, your heart. You're not to go nowhere and you mix the blessings. Canary Ekam, he missed the blessing. The whole nation, the whole army, because you let one. Mukari kamun wana shitampi sam zipo samari. Muno shikanga ni satapri zenyim. Neziba zenyu. Waba, ni wawona waba, ni waita neglected. I mosa wani. Yakango fanana. Waba, wawona, waita negligence. Same. Rava 20. 1 Samuel 12:20. Sambira akati kuvanhu. Musatya henyu. Makaita henyu zvakaipa izvi zvose. Asi regai kutsauka pakutevera Jehovha. Never ever stray. You know, uno chino stray achi. It's the heart. When your heart strays, what then? Vana vaIsraeri vaitevera Mwari. Fambe, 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 vakwana zvava remera vochinja. Vondotevera zvimwe zvinhu. Vochinja, motevera. Unombofamba, unombochovha vachiti Jerusarema paikudii. Shoko rabva Jerusarema ndepi time time tsve. Zvava zveikoko, my own heading ikoko. Zvima miscellaneous. Zvimatare, zvima miscellaneous tare. Zvinongogadzira zvezvima miscellaneous ikoko. Ramba inda. Asi shupirai Jehovha nemoyo yenyu yose. Musatsauka
Nekuti kana mukadaro, muchatevera zvinhu zvisina maturo. I apana unokuti tsauka kuzvikwe this bad heart yaka ya inishoko rakapinda mumiwa. Mumiwa. Tsauka ipapo chitevera zvisina chikwera chita zvima wellness center kumba. Zvima wellness center de musinga zondobi. Ende muchidzidzisa nema. Musinga tauri vanhu zvapa Jerusarema muchitaura zvamai only heading. Zvino munozoteverera zvinhu zvisina maturo. Zvisingamboku. Zvisingakurwiri. Zvisingakubwiri kana kukubetsera. Pana Joshua 3:5 wakanzi consecrate yourselves. Tomorrow we will see amazing things. Muchaona simba ramwari. Consecrate your heart. Zvinatsei. Kana munhu akazvinatsa, munoona zvaka zvinoshamisa. Zvinoshamisa hazvionekwi nevanhu vasina kuzvinatsa. Kuzvinatsa, kuzvireburura, kuzvinyima, kuuya kuzvitatu, zvishanu, kusvondo, kuinda kumatare, kuita zvakatemwa nezvakatongwa. Ndoku zvinatsa ikoko mazion. Rugare. If you want to do amazing things in your region, amazing things always start with the consecration. And the consecration always ends in amazing things, wonderful things, the wonders of God. My blessing, Samari. Ne multiplication ne mawandira muneta matabrain nokuvhurika kuneta Jordan majaira kuzvinyima madzimai anga chita consecrate themselves today. They did not eat and they are praying. It's not good kuti hausi kula iwo usingana bati. You must consecrate yourself, find yourself time to pray. Then you can expect my blessings. Haigona kugara nomoyo usingatani kushanduka shanduka. Usingatani kucheuka cheuka. Unocheuka musoro muridzo wemurume wako hamuzivi. Unokochokera miridzo yose yose. Miridzo yose. Ini here? Iwe here? Over to you, Mr. Chairman. Mr. Chairman. Ndoda kutenda mwari waikinasi na Samiri, mwari wanimia, mwari unesimba rose watitendera nasi kwa chiprofita. Changa chichidziti sapa msoro pea na yako. David akazoti mapisare ma 51 verse 10, mwari sika imwe mucha mukati mangu. Rogorona umari, saka ndoso watino dauti kana tubuda mlockdown muno, tose tibude mwenu umwe achinjwa mwe wake wa ivura kanaka. Zvose zvinobvira kana iwe uchingoda kuti moyo wako uite zvakanaka, moyo unobereka, unotanga wanzwa shoko, kana wanzwa shoko ori gamuchira, kana wari gamuchira uchabereka zvibereko. Saka ike zvinozvi rangarirwa wedu ine vanhu 5 asi wechi 6 ndiye chava kutanga maichirume vabva kobula wayo. Maichirume? Famba Zion. Ajoine Zion. Ngithanda ukubonga inkosi yama-elder amathathu uJehova kaThixo uNkulunkulu ka-Enkinasi Samuel loDr Nehemia onginike ithuba namhla kukhumbula uzweni mina ngivela koBulawayo. Yikho ngicabange ukuthi ngisebenzise isiNdebele ngoba uJehova ngowendimi zonke. Famba Zion. Inxeko kaNkulunkulu ikhulume ngomuntu ongumama
Ukukakateka komuntu ongumama fambazion. Umuntu ongumama ulesihelo, ulezwelo, ulenhliziyo elothando. Fambazion. Kutwa kulo mama owasizalayo. Kulo mama umkakho ngisisho unkosikazi. Ungaba ungu-coordinator, ungu-elder, ungu-headmaster, kodwa wazalwa umuntu oyisifazane. Kufanele sibe lothando. Nxa umama kufanele ube lomhede-hede. Ngoba inkaba yakho leyo mntwana kubambini. Fambazium. Abantu thina kuthiwa esibakhokhela nxa sisezindaweni zethu. Kufanele sibathathe njengabantwana esabazalayo. Abantwana bebandla kufanele sibe labo lothando. Kulama slow learners, amanye ngama fast learners. Laba bangani bathathela khatshana sibafundise kahle ngozwelo. Sibe kwazi ukuthi umsebenzi wenkosi uhambe kahle. Ngoba umsebenzi wenkosi lo siwenzayo ukhuluma inxeke yenkosi wathi kuthiwa kulezipanela. Izipanela kuthiwa azilingani. Kulesipanela sokuqala, sesibili, sesithathu, njalo njalo. Lami ngabona ngathi iminwe esilayo thina ayilingani. Kulabantu esilabo ebandleni esingabafihli, ngoba omunye lomunye ulesipho sakhe asinikwa uNkulunkulu. Kufanele sibakhiphe nxa bebamba umsebenzi wenkosi, siphathisane, sincedisane, sibe lozwelo. Ungabi ngumama oncitsha ingane yakho wena owayizalayo. Kuthiwa omunye umama uyancitsha kodwa ngumntana wakhe amzalayo. Ngiyabonga ngamafitshane. Machi were in the belly by and do zere, she in the belly. Chaman, I may never sing a cheesy. You won't got garams in my own singer gonish in the belly. Can I woman the very unga garams in my own singer gonish shona? Never shona singer gonish in the very. Urim Zimbabwe. The more matso sing. Saga won't go on October, a chuck and pazzi, Zagadere so. Uzinga zwiwi imakadzake unobate muZimbabwe munogara mandevere nemashona chero chidonga unofana kuchiziva chero chichangano unofana kuchiziva ane tinotenda rangarira wei abva kuna maichirume all the way from Blawayo rangarira wedio yakamira yakadai tichatangirwa namai mutero vuko Harare voterwa na Mr. Takura from Cape Town Kodi Musipa from Kotwa, Prince Urayai from Cape Town. Then it was a good blessing to me, Augustili Angari Pondufunga, Wabere. Saka Ike Shnumai Mtero, Kanavari Povanga Pinda, Vuparangara away, Machiti Dampu Dampu. Andy? Join Chai? And mute your mic. Andy. Ambas. Leon. Genesis. I put down that to be fun and profit.
Peredi, apu madzimai afana ni zemu unu na chashini. Panamesi chapter 5, verse 18. Uye zangu, tinofana kuzwa tose kuti ize nyamandishi kweso munu, ayuori. Saka ismaru wazano, let's play a role ye munu, kuyunify avanu kubawa kumaseo, kushika ku regional level. Shakare muzimba medu, kitaite kombetishe nana baba, but to complete them. Ruwazano, tisauti tinofana kuita rekind of love and unity, and even lost hope mumishama tinozvarwa uye zvematakawanikwa tisingakanganwi vana vedu ngativadzidzisei kunaka kweziyoni tirimo mukati medzimba dzedu kuti vasahoreseni. Wonderful, wonderful, wonderful. Tinotenda mai mutero takupindwa navatakura Mr. Takura from Cape Town. Mr. Takura? Pamba Zion. Driver join the Zion. Amen. Nenuwa ndino sumukande chowa tenda she Jesus Christ mwana kumana wa Mwari. Mwari wa Ignas na Samiri mwari wa Nemia baba wa Nesimbarose. Ndoda kuchekutanga ndoda kutenda Mwari wari kutichengeta munguva yakaoma kuda yelo kudown. Munguva ya COVID-19 tiri vapenyu. Ndabakwa nemapoint mairi atadzidziswa nemuranda waMwari pazuva ranhasi. Ndabata point ripana meti nekuti usho hwokudenga hwaswedera. Saka ndachibetserwa nemuranda waMwari kuti tinofanirwa kuti tive vaiti veshoko vanogara vachinzwa shoko vanogara vachizvinyima tiri pajoin Zion. Ugara vanhu waMwari. Tikabakwa nepoint yechitu yatadzidziswa iri pana Marko 4 pa verse 20 zvikanzi vakakushwa muvhura kanaka ndivo vanonzwa shoko vakaregamuchira vakabereka mamwe makumi matatu mamwe mashanu mamwe ane zana tiri pajoin Zion. Takada kuti tigone kubereka tigone kutendeusa tiri pajoin Zion kugara vanhu vaMwari. Yatipetserwa nemuranda waMwari pa tatishinzi tofana kugara tichizvinyima cheshanu nesvondo tichizvinatsa pamazuva iwayo ndodzidziso yatabata pazuva ranhasi yatadzidziswa nemuranda waMwari uye tatichibetserwa pamusoro pevaprofita kuti tofana kugara tichisimbisa nekuyeuchidza zvose zvakatemwa zvikatongwa kuti Jehovha vagotichengeta munguva ino neraJesu. Amen. Wonderful, wonderful, wonderful. Tinotenda takupindirwa na coordinator Musipa wekukotwa. Ah, coordinator Musipa vasipo. Takupindirwa na Prince Uraya from Cape Town, South Africa. Famba Zion. Amen. Toda kutenda Mwari wangu na sina samere Mwari wangu Nehemia une simba. Watitenda kuita rangarai wawe muzwa rana mayoro wadzano. Tinedzidziso huru kubva kumunhu waMwari ya nekuti murayiro achitletsera kuti murayiro uchabva paZioni shoko redenga rachabva Jerusarema. Jerusarema ndora achitipa dzidziso inoti umwe noumwe ari mukati meimba yake anofanirwa kuwana mashoko mapenyu kubva pamunhu waMwari kuti atishandure pakubata kwedu. Nekuti Isaya akaprofita dzidziso yemunhu waMwari, Isaya 1 verse 9, yokuti dai Mwari asina kutisiyira vashoma nana vakuru vakadai nyika ino ingadai yakaparara seSodoma neGomora. Tachibetserwa nemunhu waMwari pashoko rokuti tinofanira kutenda mune zvaakatema akatonga nokuti ndizvo zvinotiraramisa. Tinotenda. Good. Tinotenda. Vapera. Vapera verangarira uye. Tinofara zvisingambobviri. Zuva ramadzimai. Tinotarigashira. Tataura tichivhenganisa nevarume. A good wife has a good heart. Mama woman no mumwe manata goodness we moyo madzimai kunoonekwa kuti chero murume mukuru chero wakashaika ku America wakafa chingoti mama mai mai mune impact musatambisa zvitatu madzimai mashokenya anohwikwa makagadzirwa naMwari kuti muhwikwe
chero nomurume wakaita se unokuwai vana vanokuwai chero varume vakuru vanokuwai chero madzimamba anokuwai musatambisa tarenda iroro rishandisei vamwe ndavawa vachiita rangarirewawe kundo kujoinisa kuunitisa vanhu pasero nematambiro nenyika nemagreta kujoinisa zvinhu izvozvo gadzirirai zvibhigi zvitatu after lockdown zvitatu zvamuno zviri muri kuplana kuti musi watinongobuda chichava zvitatu zvokupemberera zvokupembererera nokupembera ende zvino muri kufunga kuti munosizviita right here muri kukorekita munoita macorrection kuti tikangobuda muno zvatina nemapledge ito pledge itaka pledge ka ndose tiri kutaura zvemapledge vamwe vatomakanga wamapledge vamwe vatopedza kutopledgisa nokubatisa majuties edu ndokupledgisa nokupledge pachedu nokubatisa nokupedzesa nokuona kuti zvinhu zvose zvinofamba nomutovo wakatendeka hapana vanoseka mwari here tivaudze kuti musanyengerwa mwari hausekwi nokutsvaka zvinhu zvakabvaruka bvaruka zvisisine basa and give it all foreign nagre dzinonyogwa maserial number pane mamwe matsotsi anoti zvimurere zvokunyora kuti serial number yakati kana unondokolekita unongokolekita asina kumboti dai timbona pakanyogwa serial nagre yose iyoyo imoyo dzisina kutendeka dzisina dedication necommitment chitatu chakanaka zvisingambobviri ini while there are many announcements to be made there I want to make the acknowledgements dziri panapa pane mbewe vakapa vambewe vakapa kombi kutimu yepatron yakabva mbungo inofamba muregion yavo ichidzidzisa zvecovid ichipa maitems ecofi netanga.